Ndojaivhi wacho here? Jaivhi wacho. Kanyemba kundoziva kuti pazvipo zvese ngara ndakatambidzwa chipo ichocho maindiona imi. Saka ukatambidzwa cheiko? Wakatambidzwa chei? Chandinacho. Ehe, wakatambidzwa chei chipo? Eh, handina one. Handitoni. Ndine zvakati wandei. One? Chakuita tani? Eh, one chacho ndechekuyemura. Okay. Zvakanaka. Chipo icho. Chipo ichocho chandinacho. Two? Eh, chechi number 2. Eh, kuchengeta mhuri. Okay. Eh, chipo chekuchengeta mhuri. Unacho. Eh, okay. Eh, zvimwe zvacho unogona kupedzisa wako. Ah, ko ini ndini eh, unongotsvaga voka. Okay. Eh. Ah, vateereri. Eh? Munofunga kuti Philip Makazva ane chipo. Ah, chekubvina. Haikona hadziraramba. Hadziraramba. Eh. Chipo chekutamba. Ah, chipo chekutamba. Ah, zvakaramba. Aka kawangochirova aka manja. Ndizvozvo. Kanoda zitete renyika. Ah. Soneni Sibanda. Soneni Sibanda kana batana na Samukeliso. Ehe. Ah, Samu. Zvandakaona Soneni achiita pamapisa. Usadaro. Saka kana asina inini anewe anenge ane manyemwe hanti? Anenge achionererwa. Aitoonererwa zve. Usadaro. Aitoonererwa. Saka wakadii kutora advantage? Ipapo ndaifunga kuti pamwe aida kuonererwa na deputy minister. Oh, deputy minister eh, wa information publicity and broadcasting services. Dr. Ompire Marupi. Eh. Oh. Ah, Jeff yakabuda ipapo. Usazotengesa basic. Ayo akana. Kuti angaonererwe na Dr. na minister. Eheka. Aida kuona kuti ndiri pa home ground. Eheka. Ndiri kuhosta. Ndiri kuhosta. Eh. Akatsudzura. Ah, ndizvo. Murumbwana chemura kuti aitova nesoneni Godolude. Aiwa haana kumira mushe. Eh, ndokumbira kuti udze soneni kuti asapedze zvaari kudya. Hazvisi zvake. Eh, Asi madorera. Mahonya manje akumara kaenzi. Eh, ah, ah. Eh, Kufuna kudiyambo. Ah, ndeyangu. Ndeyako pakuita tani. Ndagura. Bas, eh? Ndagura. Saka Saka watenga zvichiri kuna tete. Saka zviri sei? Mtown. Ah, mvura iya iri kurasika. Pakopi. Pakopi Rotten Row. Coventry. Na Coventry. Ya, Haisati haisati yagadzirwa. Izvozvi kutaura kuno gunyoro huno. Ichiri kuita sei? Chiri kungorasika. Chiri kungoyerera. Ko kanzuro. Cancel. Cancel. Rotten Row. Ehe, na Coventry. Ndizvozvo. Endai munoona mvura iri kurasika Iri kurasika ipapo. ipapo. Irachena. Ondikombererawo ndi inobva kunoku kai. Uri kupinda pa Market Square. Market Square iri kubva Uri kuno. kubva muna Fidel Castro. Wakupinda pa Market Square uri kuiona kai. Right. Kagovere ka ndi Harare. Ndi Harare. Ndi Harare. Ndi Harare. Paye pataitaura kuti pakachereka chereka wafanira unopinda muna Robert Mugabe. Ah. Hapasati pagadzirwa. Hapasati pagadzirwa. Ehe, ndiani ndiani ndi Harare ka. Ehe. Harare Robert Mugabe. Neimwe yacho inonzi kudii inofana pamaketi. Nepa Ndi bank ka. Ndi bank reka. Ehe, Ndi ndi bank. bank. Ndi bank. Haisati yagadzirwa. Kubva zvachereka road nesuwa yanga irimo haisati yagadzirwa. Ida kugadzirwa. Kuita ngati tara yacho iri kubva ku Street of Homers. Inonzi Homos here kana Homers? Ukatotororo kari. Ehe. Kuti pamwe ndokuri kubva tara. Ah, ngavasadaro. Ngavasadaro. Tsvagai zvitaratara muende kunonama pana Harare Street. Ndizvozvo. Harare Street na Robert Na Robert Mugabe. Mugabe. Ira Bank Na Street. Bank Street. Pakati pa pakachereka chereka. Haikona mbichana izvozvi patori nemvura iri kurasika ipapo pane pavakachera zvekuti vanhu kupaka motokari havachakwanisa kupaka zvakanaka. Pane mvura iri kubva kupi mvura iyo? Hatizivi kuti mvura iri kubva kupi. Imo muna Harare imomo. Dhorobha rese Bank kunyanya vana Harare, Mbuya Nehanda, Kaguvi, anoda kugadzirwa. Anoda kugadzirwa. Anoda Ko kugadzirwa. apo pakazoita sei pato apo? Pana Coventry. PaHigh Glen. High Glen ndakapedzisira kusvikapo musi wechishanu. Okay. Andizivi kuti vakazokwanisa here kupagadzira. Asi pavakasvika vachichera zviri kunzi imeni chi imeni pipe. Yaitoda zvikwanisiro zvakaita se Zvakakwana. Zvakakwana. Handizoti vakazodzokera here kuti vanogadzira nekuti apa pasina kumira zvakanaka. Ipapo manje paakuda kuti at least tokumbira ku Ministry of Local Government. Ministry of Local Government ndoti ndoinomaira makanzuruka. Okay. Ehe. Kutobva kumusoro Zvakuda kubva zvichidzika kumusoro. pasi. Noti wakatarisa even zvikwanisiro zvekanzuru kana mphasha dzakubvara chaizvo. Unotoona kuti kunenge kuna ndamo. Kwakuda kuti at least ku Ministry of Local Government kuna Honorable Minister Garwe. Garwe. Ehe. Ehe. Ndo kuna permanent secretary Awa akari kubatsira ka. Oh, ndiwo ari kurukoga. Ehe. Ehe. Ngavamboita vachitarisa muHarare umu hamusina kumira zvakanaka. Kana vasina zvikwanisiro vanodii kuenda kuhurumende unotokumbira? Hurumende inotofanira kutoti itopindira. Handiri kuona pamarara hurumende yakapindira. Yakapindira. Nyangara una kutakura kuri kuitwa chi. Honorable Minister Garwe, dai makurumidza kupindira futi nokuti mastreet lights haasi kushanda mutaundi umu, makomba haasi kuvharwa. Wakatarisa zvinotsvairiswa zviya zviya, vari kutsvaira nemurara. Nemurara. Vakudawo mabroom. Chaiwo, chaiwo. Vakapfeka Dzakubvara. Madust coats Aiwa, right. Nemagambutsu. Asi ivo ndivo vanofanira kunyorera kuti hatina chi Hatina zvakadai so. zvikwanisiro, madii kuti kuti batsira. Vanenge vasiri kunyorera. Amen. Ah, nakurewa kwenzi kwatete kwatakachita ukanyema, vanenge vachinyorera. Firipi Magazi. Vakutofuna kuti akurumbize kumweko. Ehe. Nezuro yakahwina ka. Ipi futi? Iyo Arsenal. Yakahwina. Yakahwina Arsenal. Ah, Ameno manjewo ndonotamba zvaka zvakaoma kudaro. Na Mr Giant. Mr. Mutasa. Ndonotamba nawe. Iyo ndiyo shamwari yepedyo. Kana vasina kuenda kuChivhu, vari paMutoko chete. Kana kuti apo panonzi papo pacross. Pacross. Vari kumhanya kugadzira something pacross. Ndizvozvo. Saka chibva tingoti shoko ngarite sei? Ngarifambe. Ah, Mabhawa, makombi, fambisai shoko kuti Arsenal yakaita sei. Kumafloors efodya. Yes. Arsenal yakahwina. Waudza vateereri here neichi chatiri kubika ichi seZBC? Oh, eh. Waudza vateereri Iwe chatiri kubika? Kanyemba iwe, handi andakamirira iwewe. Aiwa, chiko iwe? Izvozvi unenge uchiti nguva dziri panani? Ehe ka. Munotibata pamagagasi ka. 17 minutes past 9. Munotibata paFM. Munogona kutibata zvekare paZ Plus. Wakaenda paGoogle Play Store. Google Play Store. Vese vane masmartphone. Vane masmartphone. Ukasvika paGoogle Play Store, ukangotaipa kuti Z Plus. ZBC Plus, kanobuda futi. Oh, Ehe, ZBC C. Plus. Kana ukati Z Plus. Plus anobuda. Inobva yatobuda mastations e But unofanira kuita se kuinstalla. Unofanira kuinstalla kuti paunodownloada paPlay Store, Google Play Store, obva wainstalla. Wakutinzwa ka. Zvekutoti kana ukaenda kupi Kusina nekupi network. Kusina network, unenge uchibata chimuti chako. Ah, unenge uchibata. National FM. Uchibata nhepfenyuro dzese dzeZBC. Ndizvozvo. Saka toda kuti isusu panozopera zuva ranhasi, vanhu vanenge vadownloada vangani? Unongoenda, handiri kukaona kakanyemba. Ka. Uri kukaona. Kakanzi chi? Aiwa, but ngatitange kataenda paPlay Store Pa pacho. Play Store. Ehe ka. Enda paGoogle Play Store. Ehe, Waenda vateereri, endai kapafoni penyu. Enda Maenda pafoni pako izvozvi. paGoogle Play Store. Uenda paGoogle Play Store. Ini ndatopoka ini. Erutonduza tati fidza continue. Right. Moita se munyora, ingonyorai kuti ZBC Plus. Chimbonyora kuti ZBC Plus, tione kuti pane chinobuda here. Ndobva kufuna. Ehe, ngavambonyora izvozvo. Ehe, kana kuti Z Plus. Ehe, kungonemba kuti Z Plus. Ngatimbowaiti ZBC Plus, but kana chabuda kakanzi Z Plus. Aunyore kuti PLUS, aa, unotoisa kaplus sign. Ehe, kaplus sign. Ehe, kaplus Woisa sign. Kaplus sign, kaplus sign, kwete unyora kuti Z oti plus. Ah, Kana ingoti Z Z plus sign. Sign. Z plus sign. Sign. Panapa pabuda pakanzi ZBC Z- Digital, kumberi kwakanzi Entertainment. Entertainment. Yakatonyora Ka kuti Z. ZBC. Kaplus. Ubva wati install. Ubaya ipapo, ubva watoinstalla. Right, uchaona redhiyo dzako dzese dziripo. Dzinenge dziripo. dzeZBC, TV, news channel. Ndizvo. Zvese zvinenge zviripo. Saka enda paGoogle Play Store, ungonyora kuti Z, Z chai chai. Z. Oti plus katse 2, kwete kuti plus yekuti P L P L U S, aiwa, ka plus plus sign. Chaiko. Wadaro, ha, unobva wapinda machena. Yes, saka moita semudownloada. Ndofuna ka tumabhanduru mbichana. Tumabhanduru mbichana. Ya, tumabhanduru, asi nyaya yekuti zvireruke iri kugadziriswa. Ndizvozvo. Saka tiri kuti isusu unokwanisa kubata chimuti chako anywhere, anytime. Chero kwauri. Chero kwauri ikoko zvinenge Wati zvakarongeka. Kupera kwezuva ranhasi unoda vangani? Toda madownloads mangani? Ngatimboti 100,000. 100,000, aiwa, ngatimbotanga ne 5000 chete nhasi. Oh, 5000 chete, 5000 downloads. For now, hatimhanye tone, tida 5000 downloads. 5000 downloads. Nyorai tone pamaAndroid, pamafoni enyu, mungonyora, muenda pa Google Play Store, ongoti Z plus ka T, ka plus sign, kuti 2 plus 2 ndoyauri unyora, saka uroti Z plus. Ndizvozvo. Ukangodaro chete, toda kuona kuti tasvika here pa 5000 izvozvi. Unozodei? Bye bye. Chi? Bye bye. Wambomutarisiyo? Takavamutsa nezuro. Handiti timu yakazotamba nezuro here? Oh, Ehe. chief executive officer, Mr Sugar Chagonda, Izvozvo. pamodzi nadirector. Radio service. Nhasi vari kufambira mudenga. Kusadaro. Asina. Yakawina 1-0. Obvious ka. Kwayo Real Madrid. Real Madrid. Haufani mageza ka. Baba ifiripi. Unotsvagira kuti Arias Grivar kupi? Asi kubatika. NaComrade Murewa. Ehe, Comrade Murewa chiko? Nasekuru wangu kamunhu nepi. Ehe, batikaiko Semavhako. Semavhako ari Mr 10 Miles. Mr 10 Miles. Ndewe Chelsea. Ndewe Chelsea. Angofanana namudhara watu. Mabhinya. Chinake. Apo ine City ka. Chineke. Ine City sana Chelsea. Usadaro kanyama. Ine City sana. Dambudziko. Baba ifiripi.